iwacho ndiniviro kutarisa kuti kana dai kuri kuti unonzi tora katiki kekutika icho unotenda kuti chakanaka ngehurumende itsva yakazouya yedu iyi yevanhu wakaiti tiri kurwa rusununguko handine netiki iyo ndinopopa kuti apa wakagona apa. Zanu-PF is being destroyed by the corrupt cabal which is surrounding President Mnangagwa. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel ye Zanu-PF yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Sekuziva kwenyu kuti kana mukandiona ndadzoka ndenge ndadzoka nema-updates anenge achipisa muma-streets e-social media nemunyika. So ndinokumbirawo kuti uone this video kusvika parinoperera. Video iri rine nyaya mbiri. Nyaya yekutanga inyaya yaComrade Traore vari kutaura ivo kuti vanhu vari mudhuze naPresident Mnangagwa ndivo vanhu vari kucontributa kufa kweeconomy uye ndivo vanhu vari kutorana nyika. Sometimes president havatozive zvinenge zvichiitika kunze uko. Uye nyaya yechitu inyaya yababa vechikuru vari kuchema vachiti hapana chandakaona chakaitwa nehurumende yevanhu vatema kubva zvavakasirwa nyika nevarungu zvizhinji vapedza kuondonga. So ladies and gentlemen, nyaya dzakaita seidzi handidi kuita sendinowedzeredza kana kutapudza, chandoda ndechekuti mungozvinzwirawo mega. So ini ndakusiyai makateerera muchizvinzwira zvizere. More updates are coming. Comrades and friends, how are you? This is Comrade Traore here, just giving you an update of things which are happening. Talking about discipline, Zanu-PF is being destroyed by the corrupt cabal which is surrounding President Mnangagwa. In President Mnangagwa muma videos avo avanenge vachitaura, havasi kutoziva kuti treni ichiriko here ichiri kutakura vanhu, havasi kutoziva kuti tine stadium here iniri FIFA approved yekuti inotambirwa international games. It doesn't know any of that. So basically what it shows you is that ED has become too old. And his health, ndofunga muri kuona kudzikira kwaita mukuru wedu kuti hazvisina kumira zvakanaka. So basically everything that is happening in this country, ED is not in charge anymore. We've got people who are running the show vachingoisa ED pamberi. This is why you've seen the rise of people like Tagwire vautopinda Central Committee. Munhu asina kana kumbonyora sewo haatozivi kuti politics Zanu-PF inoranwa sei, but atokumusoro meeting yerecommendation iyo yotoona umwe munhu achitosimudza maoko achitotaura kuti dai Tagwire vacho vatouya vatotanga kutoshandira upenyu hwedu vatotiitirawo something. So basically zviri kutoratidza kuti zvese zviri kuitika izvizvi kune vanhu vari kugurirwa mari. And you see, we've got a wrong faction which is using ill-gotten wealth to push an agenda. We've got people like Wicknell, Tagwire, Tungwarara, and many others who I have not mentioned. So these people are the ones that are in charge of this country. That is why muchiona every deal rikuitika mu Zimbabwe rikuitika around this corrupt cabal. So tichitaura nawo discipline yakatofa kudhara muZanu-PF because Chris Mutsvangwa pese paari kubuda ari kuataka Vice President Chiwenga. Why? Pese ari kuti as if he's talking to a small boy. Zvakatangwa zvichingoitwa nana Tungwarara, vanana Garwe, vanana Masimirembwa, but no action was ever taken. Why? Because these are the people who are running the show. So haugoni kuvatonga because ndo vatovaridzi vechinhu ivava. I told people kuti now I say kuti ED wants to get to 2030. He's too old and he knows kuti dzitori nyasha dzamwari kusvika ikoko. But issue ndeye kuti vane bhiza ravo ravanga varoda kuisa and taakutanga kuona vanhu vaupromotwa kuenda kumacentral committee and stuff like that. The reason why ED akabuda achitaura kuti no tofanira kuti tiende kucongress inini the party is not owned by me. Why? They know kuti vanhu vari mastructures izvi zvine nhau yenhamo, they can do anything for money. So with the Wicknell, Tungwarara and Tagwire leading a faction, nyangwe tikanzi taenda izvizvi kucongress, and you see General Chiwenga vanonodyiwa because things will not be done on merit anditika nevision inoendesa musangano kumberi, but zvinenge zvichiitwa nenhau yemari. So this is something that needs to be stopped because right now the real Zanu-PF haisiyo iri kutonga izvizvi. The real Zanu-PF ndo iri mune vanhu vakaita saMundarageza and Mundara Chiwenga, and this is why we need to fight. So one person will say no chinhu ichi
tofanira kubuda machiri because chachinhu cheZanu-PF. But what you guys need to understand is this thing which is happening now, ZANU-PF is the ruling party. We cannot disagree on this one, and we're actually in agreement that ED needs to go. And you see, this is where the concept here GNU comes in, because the Geza revolution is inclusive of everyone. And Murubata point yangu, it's incorporating everyone, because what we need to save is Zimbabwe. Zimbabwe, ZANU-PF, Zipi, Nechi. This is why personally I'm in support of a GNU. Chamisa Oyap, this is my thinking, get me right. Chamisa Oyap, Achiwenga Oyap. Totora vanhu vanoziva kurana sport, vanhu vanoziva kurana economy, finance, and you see tobvisawo general Sanyatwi kusport kwawakaiswa. He is someone who deserves way better. Igogodera is a pillar and the foundation of this country. Tovaisa pavo chaipo pavanenge vachirana zvinhu zvichifamba zvichienda zvakanaka. Then tadaro nyika yedu yofamba yombosimuka, tomboita work on resuscitating the economy. Ma stakeholders ese nematechnocrats are on the ground running the show. Then we can have our elections. Tikadai so toita ma free and fair elections. Awina ndiye awina, aruza toita shake hands, then we move forward. But apa panapa parada kugadziriswa. Because the next thing that is going to happen, we are going to have people that we are counting on being killed. Because Mnangagwa is not safe. And we want that man to come back to Zimbabwe and stay with his family. General Chiwenga is not safe. And we want that man to be protected and lead the country. This is my point. This is what I'm saying. So something needs to urgently happen as far as stopping this Gananda. Because the country is not safe with such people. Thank you. Iwacho ndiniviro kutarisa kuti kana dai kuri kuti unonzi tora katiki kekutika icho unotenda kuti chakanaka ngehurumende itsva yakazouya yedu iyi yevanhu wakaiti tiri kurwa rusununguko. Handine netiki iyo ndinopopa kuti apa wakagona apa. Ngekuti kana dai kuri kuti hunde nyika handi kuti kuzvitonga kwakashata, kana kuzouya kwakaita nyika yacho zvizhinji zvakapera kukonzerwa ndiwo vari kutonga. Waisiya vanhu amarova zvizhinji zvawakapera kuondonga. Mumapurazi wakasvika waidzinga vanhu vanga vari umwe murungu waiploya vanhu kana vanosvika 500 waisvika waidzinga. Iwo kwausvika waindogireba matirakiti aripo neng'ombe dziripo nedzimba dziripo zvatokwana. Vanhu vanga vari kusenzapo kwausiwa wasina basa. Waienda mumaindastri wakati takuda kuita black empowerment, kwakudzinga varidzi vemaindastri kasi takuda kuti tiite empower. Mukaenda great city yemuHarare kwakundoona all those tall buildings hamuchina vanhu vari mukati. Wapera kutiza imomo ngekudhura uko zvaakuita. Waienda koita kuti maofisi twawakanganise kana twemabhodhi chaiko. Ngekuti awa kutonga chaiko nekutungamira kwabvira kuramba. Matoro buildings emuHarare kwaundozi kusiti mahara hamuchina chirimo. Kwakundoona arimo hamuchina vanhu varimo vari kuita basa maofisi arimo. Tozouya zvinhu zvizhinji tikaenda kuenda kueducation. Iwo kuri kuenda muzimba mavo vari kutongawa kuona vakazoenda nekumayunivhesiti vane macertificate eCambridge. Zvikanzi aCambridge yakashata taakuita ZIMSEC. Asi iwo dai kuri kuti vanhu vakawana kushata kweCambridge vangadano vakatanga vapisa macertificate wavaidzoka kochinyora dzimwe examinations dzeZIMSEC. Asi yakumanidzirwa kuita vana vedu ivo vane vana vari kudzidza muno wavo vari kufunda mhiri kwemakungwa munyika dzevanhu vavari kuti futi pasinawo. Wakanga wasvika kuvanhu vasikagoni kudhiga history, vaisvika vaibva vataura kuti varungu vakashata kwakusondoramba vanhu varundozi bedzi varungu vakashata. Uyezve dambudziko riripo rekundoramba vanhu vachingoti varungu vakashata zvoita unga Zimbabwe ino ndiyo yega yakambotongwa ngevarungu. Nyika zhinji dzakambotongwa ngemaBritish. Asi apo wakapiwa nyika dzavo wakatanga kuumba upenyu ukama hutsva. Nhasi vari kutengeserana, nhasi vari kushanyirana, vaigoverana zvinhu vaidini zvino muno kundoramba badzi kurunzi varungu vakashata. Forgetting to know kuti tikadzika nehistory muAfrica mwedu muno mudaisi mhaka yevarungu vamwe vakazouya musina order muno vana sekuru vedu vari kuita basa rekundouraya. Vamwe vaibvutirana vakadzi kana slavery inotaurwa ikunzi varungu vaitora vanhu vaendesa kuslavery. Hapana varungu vakasvika vaitenha vanhu pamusha pavo kuti kamani simuka itiende kunze kwemadzishe akanga aripo those days. Ivo vaibata vanhu
mostly vanhu vakanga vari mudzimba dzenherera neshirikadzi ndivo vaitorwa vaenda kotengeswa as slaves. Hapana murungu wakambosvika aibvira kutinha unga uri kutinha ng'ombe kuti hambai kunze kwemadzishe due to ignorance ndivo vaindotora kwautengesa vaipiwa mabhodhoro ewiski.